ngati mai kuona enda kariona mukaita sei inini kuona pandakaita ndandaenda kunopfudza mombe ndobva ndanotora rudzoka unotora juice ndobva ndati ko uyu aratsira upfu kusangu uyu chii chamboitika ndobva ndatena ipapo ndobva ndaona pakaratsirwa madhiringi nemajigisi nemaputi asanga asina kuwandawo maputi aya anga akawanda ipapo madhiringisi aya anonzi mamango 12 ma1 lita ndobva ndaenda kumba ndikati baba pane zvinhu zvandaona apa ndikanzi saka wadi yako kuzvitora ndikati zvinoshisa zvacho zvakatoita sei zvakatowanda saka pandakazodzoka futi ndakabva tadzoka ndinyatsotarisa ndobva ndanoti zvakaita zvekudini zvekukandirwa musango munya iyi yanga ifulawa wandanchiti upfu wanga uri fulawa ma2 kg mairi akabva angotsemukira mumunzambara pandaenda kujana ndasvika kujana kuya ndo pandakabva ndanzwa mai awo neawo nomwe wacho 2 awo tore mombe idzi ndobva tatora wakadzi awo ndikati handeimuono zvandadini zvandaona apo pandaenda nawo wakadzi awo tasvika ipapo tasvika wakatiti hautidaidziri munhu wakafa ndikati handei modini munoona ndobva taenda bva tasvika paiwaibva ndawapangidzirawo kudaro wakabva wati kuzvisiyire chii zvinhu ngazvidini ngazvitorwa mai avo wakabva waridza zambia rawo awo ndobva watanga uko musikana ndiye akabata mai avo anambobvira wabata awo mai vari uko awo ndobva taiwa hazviiti ngazvisare zvinhu ndobva zvinhu zvezvo wana wabva wadzokesa awa mai avo vangoda kurambira vaine tumadhiringi 2 nekapakiti kebhinzi vatawataiwa dzokesai zvinhu izvi saka madhiringi wakadzokesa asi kapakiti kebhinzi inini vamwe wangu kana vachitika kwaona vachidzokesa inini pakudzokesa kwawana udini kana kwaona vachidzokesa ndobva kwanisa katoita sei ndikati aiwa ngatifonerei mapurisa saka mai wangu vaine nhamba dzemupurisa wangu ainaye ndobva afonera mapurisa mupurisa wacho ndobva ati inini hachashandiri panyanga ini ndobva ndavapa nhamba foni dzemupurisa anonzi Nzero ndiwo ndakabva ndavapa mai wangu wangu andifoni ine mari ndobva wafonera Nzero wakati inini hasi pajuti basi ndichaona zvekudini zvekuita ndo masimukira takabva taita ipapo ndobva ndamhanya kupi kumombe dzangu dziya awa wasvika kumba kuti nditi ndo wakazofonera Sabhuku kana kuti Sabhuku akazofonerwa nemapurisa aya handina chandakazoziva bamusi uyoyo ndobva tarara taenda kuchechi musi weFriday masikati ndakutosuka ndo pandakanzwa mai avo achiti kwanzi mama ndine nyaya yenyu ndikati yei zvikanzi mimi maitatenda kutaura kuti kwanzi ndiye inini nemi nemuroora uyu tisu takaba grocery ranga riri apa takabva tatanga kuseka kuti grocery randaona inini kairi kese ndizowaona iwo wachitaura ndora ndazouya kuzotaurira inini neawa kuti uyai tinoba grocery riya akationa here chii chakamboitika zvikanzi ameno inini mama avo varukawo nababa wamwe Sumana watoya kutoshesa umba kwangu waibva waona grocery riya musimo ndo mafambire aya akaita ekuti ndozvetakazozwa zvakudini zvakutaurwa saka isusu pamafofo takabva tapiwa masamoni patazoenda kuna Sabhuku koti nai Sabhuku pamazoti mimi avo mapurisa wachangamire wauye nemasamoni tibva tanzikwa chakamire mambonzwa here musoro wenyaya kuti nyaya yacho yakambofamba sei ndopetakatanga kuvatsanangurira zvikanzi aiwa mai avo wakati kwanzi ndo inini ndini ndakaona zvinhu sezvo ndini ndakaona zvinhu akazonditaurira kuti mai ava neava neava ndo wakaba ndiavo mai vari apa nemwana wavo asi wakabva watiwo musazotibuditse batizogari zvakanaka ba muraini ndo mamiri akaita nyaya iyi wamwe wangu angotsanangura yenyu ndainzwa mimi chandiri konzendi nacho kwamuri mimi wana kufunga mambonzwa tiri kutonga nyaya yemvura panapa kuti munakaisa pamushonga ande mukona isisi hatidi kuti mufe bhozi tinoshayiwe kutonga imi muri kutora grocery pasango ramusizwa kuti rasiyiwa nani kuda kundodya komuka makafa muri kundotora grocery madrinks chichichi muka makafa munoti chii dai zvinhu zvokuti maona kuti ndini ndasiya munoziva kuti apa mwangu kotsada kuya kuzotora ngatitori but zvinhu zvamaona zviri pasango pasina munhu ima kuenda kundotora alright nhasi makatora grocery iroro kubva kwanzi kwatafa mombe kwakabiwa takutsvagwa negrocery iroro vamaonekwa miinaro handi munoenda ujeri munozotaura tarona musango here munozotaura here taona musango imi muri maisa chigaba chacho mugomba muchiri kuonekwa chimugomba pamba penyu riri bhinzi riri dringi mamwari majigisi wana wakatsvuka muromo wacho munozoti here tazvoona kusango handiti muri kuona saka inini ndiri kutaurirai kuti chamangwana mukaona chinhu pasango musabata 1 handi chenyu
2 hamuziva kuti achiisa ipapo ndiani ende hamuziva kuti ane chinangwa chipi. Noti so far asati atambira any report yekuti pane pakabiwa kana kuti pane pakaita sei, asi makaona grocery Musango. Saka tomboti rakasiyiwa nani? Munhu yanga ine chinangwa chipi kana makazvitarisa? Noti dambudziko renyu dambudziko rangu ka. Kuchanza kwamambembe kwafa vanhu 10 nguva imwe chete. Mapurisa, sabhuku, neni tichabvunza kuti zviri kumbofamba sei. Imi matora grocery Musango. Ende munoziva kuti vamwe vanorasira zvikwambo negrocery munoziva. Munogona kuzoti pakati penyu apa mozotona kama pane kamwana kakubudirwa kachiti karya grocery. Ndoda kuti mubate zvandiri kutaura. Munabata masi. Bata zvandiri kudini? Ini zvandinotaura hazvipotsi. Munogona kuti nhasi madya mozoona kamwana kakubuda au. Moenda paprofita kana pangamwedzi makadya grocery kana makaona riri Musango. Munhu akanga arasira chikwambo negrocery. Imi vamatora pamadya. Chiri kuonesa ndecheutika warutiwo takatora isu tisina udini tisina utora ba inini kutora nyangwe kusatora handiti munzwa pane point yangu. Inini kutora nyangwe kusatora handina basa nazvo, but ndiri kuitira chamangwana nekuti muchadzoka futi pana pabada remauti mwana ari kubudirwa ari kuti grocery ndoti ndo zvandakataura musuya. Handiti muri kuona muchazodzoka futi panapa ndinoziva kuti muchadzoka panapa mese makutaura nezvegrocery iro reya kuti mwana akubudirwa negrocery ratakadini ratakatora Musango reya. Muchadzoka futi panapa noti hakuna kumwe kwamunomboenda mukaenda kuna sabhuku anongoti ngatidzike mouya futi panapa ndoti ndo zvandaitaura izvi. Hamutori chinhu chiri pasango chamusuruziva kuti chasiyiwa nani, achisiyirei ende achitora kupi ende kuya kusiya ipapo ari kumbogadzira chii. Imi munoziva kuti kana munhu achirasirira anoisa pamari wokanda dhorapo ukanhonga dhora wosimudzana nacho. Handitika pamwe munhuye pane zviri kutomunetsa zvise zvaazviri kutawana nenyandowezvi wobva anzitenga grocery woti hatishayi tichibika sara panapa ubva waenda chikafu chakuichi ima kutora chikafu chacho makudya. Imi vanhu kaimi taura tini. Ini chifu ndoda kutaura kuti zvakafanana nemushure nyaya iri kutaurwa iyi zvinondirwadza. Ini ndina ndiri kubasa handisweri kumba. Nyaya ipere yakatotaurwa ini ndanditori kubasa. Saka handizivi zita rakunozocheneswawo seisuzi mbavha dzegrocery ndandisipo ndandiri kubasa. Zvazvinoita mupwereka rega ndikutaurira uri panyika panapa uchifamba pamusoro pezuva panapa hauna chinombotaurwa chakanaka pamunhu ari kufamba, panotaurwa chakashata. Chakanaka achitaurwa unoziva pauri papo ndikakutengera drink unogona kundikanganwa asi ndikakuramba maukangana. Aiwa ndinotaura chokwadi ndikakuramba maundikanganwa pese paunondoona kuti murume uyu woti akaita seakandirova asi drink randakakutengera rero unokanganwa. Handiti saka kana uri kufamba panyika tarisira kuti chakashata ndo chaunotaurwa. Anomakwa ndeane bhora. Ukatarisa bhora paTV kana pane munhu ari kumakwa ndo pane bhora ipapo. Kana dai usiri kuona bhora kana makumba ari kupingirisha naso ziva kuti ndo pane chi ndo pane bhora ipapo. Saka iwe unogona uchemera kuti ndoda kucheneswa ndoda chakashata ndo chinotaurwa pamunhu chakanaka achitaura. Nekuti munhu akatofambisa zita rako munhu akatokuwenga aribva atoona mukana yekuti ndiye akabaka grocery repapo zvake zvatoita nekuti chaari kuda ndechakashata pauri. Saka unofanira kuzvitarisira muupenyu. Unofanira kuzvitarisa izvo zvatiri panapa tinotukwa tinotaurwa mhosva dzatisina kuita asi chokwadi ndechoti atiziva kuti muchadini kana iri nhumbu inobarwazve. Kana iri nhumbu kana ukanzi wakashata iwe usina kushata pane chiro chichisa fese yako. Hapana. Ukanzi muroyi usiri muroyi pane zvinokupa ushayo rekuroya. Hapana. Hakuna munhu anotaura chakanaka pauri asi chakaipa ndo chinodini chinotaurwa. Saka unogona kubatikana asi kana uri munhu wekuti unoenda kuchechi unoziva Mwari ka ziva kuti Mwari chaiva muri kunamata musekunge akuraiwa wadzidzi waka wakatomuramba wana Pita kuti haisati muzivi beni asi akanga ambopika mhiko yekuti pese pamunoenda kana kufa ndinofawo nemi asi akazoti nguva yakwana akaramba kuti ndimuziva muchinda akusvika kuuraiwa ndopakazonzi kajongwe rakarira katatu. Saka usatarisire zvakanaka always une makata une matero. Saka imimi wanhu chandoda kusimbisa ndechekuti zvamakaita zvakashata. Zvamakaita zvakadini kune wakatora wasina kutora zvamakaita zvakadini zvakashata. Ndoda kutaura chamangwana zvamakaita zvakadini
musasofa mabata zvinhu vanhu vari kurasira nezvinhu zvakawanda vanhu vari kurasira zvinhu nezvinhu zvakawanda noti grosari romwe murume rangatonzi para panapa wosara uchidya masvika kumatora aiwa mwana anotokaudza ndipo chazobuda chokwadi kuti zvinhu zvazvo zvatorasirwa zvazvo zvakashata saka please wani mimi ende mndogara zvakanaka chinhu chisiri chenyu siyanai nacho munhu haufiba nenzara munhu ndimutiro ukazona munhu haufa nenzara ka zvinenge zvanetsa pamusoro ndandoda kuti nondipamidzire pane zvamutaura nomhuri iyoyi yamuri kuona iri apa iyi wazhinji wachona nowakutogara nowari kutotadza kutogara zvakanaka kuburikidza natete wari apa watino ini nditaure inini nondauya tete wapi wakawandawa uya ari apa uyo ane uyu Jonas ndeupa ndatino mai Mugabe ndofunga wauya noanga kunondotsinira nozvagara zviri kutoitika muraini ngezvekungondopuma vanhu wakazvigarira zvavo saka wakutotoramba vari kutotora sabhuku nomunhu wenyuyu unowa manje tinowa isusu nowa handifungi kuti nowa tichakwanisa kunga tiri kuita zvakanaka panaye munhu dano kunonzi mambo muti mumbogare naye pasi saka ndabvira kuti inini muka uri unonhaurwa ina ndati uye kuno mumbotaure naye mukadzi ari kuita dambudziko rei ndiye akaenda kunomineta vanhu wanga uri kumabasa wanga usitomboripo bani pagorosari uyo ndiye wakaita ndiye wakaona gorosari arikubva kuchechi aizoenda koziisa iyo uyo abva ataura kuti ndakariona gorosari abva achienda kotaura kuti avo vari 3 vari apa wari apa kubva kwanzi nao ndiwo wakatotakura gorosari rayo nemasaka umbowo hwachona una mai avo vari apa vane dhuku rajohani saka wakabvira kutotaura vanhu wacho pachena kutaura kuti niki ndakanzi nomusazobude pachena handizogari zvakanaka saka nharaunda manje no haizogari zvakanaka kana mangwana inini kuda kuti ndiite nhume kuti enda wotaure zvakati wadairiba vanototaura kuti munhu wenyu uya uyu haana kumira zvakanaka asi grosari kuoneka rakaoneka kutora rakatora evidence iri kutotaura kuti nonyakuenda komhangara koti sabhuku nondaona gorosariye akatoita protection ngekuti une zvimwe zvaakatotora panzvimbo wamwe watoripo yanga yatokavai saka akanga akuzonominita vanhu wanga wasipo sei yawero tiri kuzvinzwisisa tinofanira kuziva kuti mhosva inoenda pamunhu mhosha haiendi pamutiba asi chandoda kutaura ndechekuti kana dai takagara muarea munhu akakanganisa ngaatorwe kugarwa naye chii kana muri kuti uyu ane zvaari kukanganisa sabhuku munofanira kundomutora modaidza komiti yenyu of 7 mogara naye pasi modini momukanzela handiti uyu ndofunga akaberekerwa muno akaberekerwa muno afunda pazuva rabuda pavanga vari vafana tiriwo kuchikoro handitika haasi munhu wekuti tingatauya muno munhasi ende haisi nyaya yekuti kana mukataura naye angatadza kunzwisisa munondomutora kana muine zvamuri kuona zviri kufamba zvakanaka motora komiti momukanzela togara zvakadini zvakanaka chatiri munoziva mhepo dzinotiteera dzimwe dzinotipa kungotaura taura kana dzapinda matiri zvatakagara so tese tiri kufudzwa nemhepo saka zvinogona kunga zviri kungomubatawo panguva iyoyo zvinomubata kandimuziva kuti kune zvinobata vanhu zvinomubata handiti asi anoda kuti adini abatsirwe sabhuku ndimi baba wake ana baba wake akamubereka kumba kuti kana tiri pavhileji rebo sabhuku ndimi baba wake mubatsirei kana dai vachida kunga zvakaita kuno kuya kumatare kuno tinoshanda nezvese zinanga maprofita tinenge tina vanodini futi vanobatsirwa uda kuti chirega uchema zvititaure zvinoitika yinzi ndo dzinozimakana nepeki anaona nebhinzi beni pamusoro ichangamiri sabhuku ndio akafuna kana ndofonera mapurisa maitero ndimira parodi nasumani nasapira ndovatamira parodi kusvika manheru kusvika na8 takamira parodi patazodzika kuti nagresi ragusina ndaandatora nguva gesina ndiri kwamangondo zoko
wachoti andichienda kurodhi komirire mapurisa Grace ndandatakura ngwani mazuva ndakaita madhiringi ndomadii ndosaka handiti unoona kuti ndosaka ndataura ndakazvigarira pamupangu kundimaka kuti kwanzi ndaita ndosaka ndataura zvakandizvisina pane uyu kuti vanhu vanotsvaga chakadini chakaipa pamunhu asi ndofunga sabhuku ndaita zvakanaka kuti endai mundodini mundokanzela vana zvigare zvakanaka endai mundokanzela mwana agare kana pane zvaanokanganisa ndiro basa rekomiti of 7 unogara naye pasi mudini mutaura naye inini handisi kupa mhosva kuti akatora naasina kutora ipapa handipo but ndiri kuvarayira chamangwana nekuti mhosva yatagarira panapa tininyora maminetsika handiti tichazoya panapa taakuitonga manje kuti mwana ari kubudirwa ari kuti makadya zvinhu zvangu taakudzoka kugrosari kuya kuya pane zvinhu zvingatimboisendeki ehe asi tiri kungovayambira kuti varege kudya nokuti mangwana unogona muka wakafa zvinozotinetsa zvinozonetsa nemainvestigations pamusoro ivakuru dambudziko rina mai avo vanobva wati iwo mhuri dzavo mai wapi iwo wobva watiti iwo uyai mushandi ndedzimwe nyaya futi dzimwe dzavo vakutotimakira vanobva wati iwo uyai mutishandire paumba pangu takavashandira nyaya dzacho dzakunetsa wasati watibhadharaba wamwewo futi wariko wakaseenzeswa wachinzi nokupai mai avo wasati wavabhadharaba namai avo murume wavo wanotonetsana futi nenhau dzavo saka kuti zozoti ndo dzavanenge vakutimakira here wakuti titazodai handizivi kuti chii chinenge chakoasi kuti zvavanotiita kwako sezvikwereti zvedu hasati vambotibhadhara avo titori mushishiye zvikwereti zvedu zvatiri kuda saka mhene kuti ndo zvauda kuvhara here kuti tisungwe handizivi vane $50 yangu plus 10 kuita 60 yangu imimi kana mune chikwereti nawo ka munoyamo mhangara munomhangara kuti nyaya yenyu idini itongwe bhozi nyaya yauya panapa nhasika inyaya yegrosari unonzwa here inyaya yegrosari ranga riri musango idzo kana mada kumangana dzimwe nyaya munoenda kotaura nyaya yenyu yotongwa pachena iri kutaurwa ndeyegrosari kuti yakamira sei kana maoda kupinza dzimwe ka tatobuda mugwara renyaya yamagarira pasi saka imini vanhu endai mundogara zvakanaka endai mundogara zvakanaka chisiri chenyu musabata musatora chinokutsvagirai zvakadini zvakawanda pana nechekutaura here tuseva masango navo maizera kwara zvingandipe mari yerifti ikoko saka foniwa wagadzise kutaura kwao kana mumapyasa munhu avazoti munhu mukuru ngauya anditakuri aite rifti ndekudini ari kuti mambo ngauya anditori ngandipe mari yerifti saka nhasava sei ichi ndakati nyika mda kuti ndiye ikoko munotipa mari yerifti nokuti handina mari yerifti vanoti handigoni udini handigoni ufamba saka nhasi ndatakurawo nemurume awa ndo anditakura ndikatova tautoti inini kana nyangwe dai kuti ndiende kuchipatara chaikoko ndinotobatsirwa kutoti nditorapwe ndakatoenda kotonyoresawo kuofeo kuti ndibatsirwe ndirape saka zozoti ndizosvike kwamambo inini netsoka ndizodini handizozvigoniba zuro ndikafonera kuti sabhuku kuti dii sabhuku pachagadziswa sei panhau yetransport zvikanza ndimi makakonzeresa kuti nyaya isungiura kuona kwenyu kwamakaita hana yenyu ingadai yakaita stable onai makawadinhira zvinhu zvese ndakangoba nditoriwa ndikagari zvazvitoringanishuwa nzwaiteerai mungadai makaenda kunomhangara kwasabhuku handizi kwete kuenda unoti mudaidzane mamune pfungwa yekuba ipfungwa shoma dzakaitika ipapo zekuda sama zvinotaura havana mhosva pai zvinoitika zvinoziva kuti vanhu vanotaura inini zvekuti vanhu vanotaura ndozvibvuma ndozvisisa kupenga kune malevhel watinoti vanopenga vaya vachipfeka masaga vaya ndeimwewo levhel but pane dzatinoti mhengera umba vanopenga vari pai vari mumba saka kupenga kune chii tinopenga zvakasiyana pane umwe munhu kuti akasunga kuti ndinopenga inini anopenga shuwa sematauriro ari ndeimwewo levhel yekudini saka kupenga kune malevhels
Saka mukana akataura kuti ndinopenga nini musaramba, anopenga shuwa. Handiti muone. Saka munofana kudini kuzvitambira zvese izvi. Kana uri mutungamiri unofana kutoziva kuti unosangana nezvihombe zvaunosangana nazvo. Saka unofana kunga uri munhu akabata pahana ukwanise kudini ukwanise kufamba nawo. Nekuti ukabva wapenga uri mutungamiri ipapo futi hapana chichabuda. Saka imimi kana pasina zvekutaura dzokai kumba munoita zvakanaka. Pana chekutaura. Omberai